Amai ava vanogara pamba pavo vakanyarara, baba vanomudzimai. Vakazondifonera amai ava vachiti vamatibhiri vaya nemapurisa kunopirira munhu. Ndokubva ndafonera officer in charge, ndikati ndo zviripo nenyaya yekutaura kwamambo, asi baba vandokunopirira munhu, hatisashandiswa mombe dzamambo. Mupurisa ndobva tamumisa kupirira munhu. Mupurisa akati mupurisa shuwa bvamisa abvamira kupirira munhu. Ndobva ndafonera vatibhiri ava, vakati vada kundiona. Ndobva ndati nohuya mundione. Ndobva ndaenda mupolisi, ndobva ndazwa kuti huya mupolisi, ndobva mupolisi, ndobva ndakurukura mupolisi meme munewekupeace. Tapiwa mvumo naofficer in charge. Ndobva wazwa matibhiri ava zvinokwana kuti no, hamusati makutenda kutengesa mombe nokuti imimi hamusati mashandiswa namambo. After musi wa1 apiwa pane mombe, apiwa dzika mozotengesa mombe idzodzo mushure mapiwa. Saka zvisinei nozuru ndobva ndafonerwa futi naamai vachiti amatibhiri vauya kunotengesa mombe dzedu dzese dzatakwa nemotikari neusiku nomunyina here aenda nezvemombe. Saka mombe dzedu dzese dziri seven hakusisina. Saka chokuti mambo musheya hakusisina noma zvichangamira ari apa. Saka ndakazofonera polisi, akati no, inofaita stock theft nekuda kuti kana nyaya inoera mamambo makamisa kuti mimi muchatanga masheya, ko dzazobuda sei? Ndikati no, maybe vashandisa advantage yekuti ndo muridzi wekadhi, ndiani zita riri pastock card, saka anenge achiti mombe ndedzani, ndedzangu. Mambo asisina chimiro. Toita sei nenyaya yemombe? Mombe handina kutengesa mombe. Pindura mubvunzo, toita sei nenyaya yemombe? Zivei imimi ndimwa. Dziri kupi? Mombe dzangu ndakadzichengetesa, ndakaisa kune munhu anochengeta. Ndati dziri kupi? Ndakadziisa kune munhu anoda kuti adzifudze. Right, ko kana mumbi yako ukasenza neava, havana chaanowana? Handina kuti hana chaanowana, asi kuti nyaya iri kundikutsvaga makati inini tinogadzirisana, ndisa handina kuramba, asi kuti pandakamusi wandakatobva kuno chaiwo ndichienda kumba, mumwe wangu handina kumuwana, asi kumba ndakaenda, ndikaita rimwe zuva ndikaenda ndikamutsvaga, asi ndakaenda pandaida kutengesa mombe. Pane nyaya mbiri dzakanga dziripo. Mombe ndaida kutengesa ina ndiri kunoko, handina kuenda nekuti mataura kuti pakatongwa nyaya, hamuna kutaura kuti asatengese mombe. Ini nezvinezvi handina mari yekuti ndinge ndichiitawo zvandinge ndichiita, kana kuti ndichirapwa, kuenda kuchipatara, kana kutotenga chikafu muno. Ndakanzi vana vakauya vakati vana vazotenga chikafu, ndoti semunhu ndisi kuenda kubasa, ndiwanawo mari yekuti vana vacho ndivasapote, ndiwanawo kuti nditotengesa mombe dzangu. Ndozvatagara tichiita. Right, mira ndongo. Unaona ungani nomukadzi wako? Mombe unenga? Dziripo six, dzangu ndedzasara six, one yacho ndakepati zvasara vasati vatora. Right, une six handiti? Right, una mukadzi wangati? Une vaviri. Right, mukadzi ari kugara kupi? Ari kugara kupi mukadzi? Uyu ari kugara. Pamba pako pababa pamai guru, pamai mumwe asikonda amai guru here vasipo? Vasipo. Right, kwamai isa three, kwamai guru isa three, dzigare izvi dzakaita saizvozvo, vachengeta. Izvo hazvina chakaipa changavira, asi kungoti ndanga chida kuti mumwe wangu wacho kuti No, teerera, vape three, vaichengete mupadanga, vasvikamire vega mupadanga. Iwe sababa, kana paita kuro unouya kuchitaura mombe ukuenda kunoisa rini? Ndati mombe ukuenda kunoisa rini? Imbondipai nguva yekuti No, pane nguva, but ini ndinosezo une time. Unombo kuenda kunoisa rini? Ndoda time. Uda kuti ndikusungise rini mombe dzako? Asi uda kudaro, ndoda kuti ndikuvake musha wako. Mombe dzako ndedzako, asi ava vape three, vakame mukanguo dzavo three, iwe watora. Handisi kuvarambira ukaita izvo, uchiita izvozvo, handizvo, kune mombe iripo iriukanwa. Saka endesa munoisa mombe three ikoko, wasvinzwa? Mukadzi mukuru, amai guru vano vana here? Havasati vane vana. Pakuti azogara kuBenjamin Sima, saka kuti ndamuseva pamwedzi. Orati munoenda kuzvita. Chinhu chimwe chine chikaita kuti ndibvise mombe idzi idzi, hakusi kuipirwa kuti handidi vashandisa. Chiri kundibvumura panyaya yemombe dzangu, amai avo, mombe dzangu dzinosenzeswa nevamwe vanhu vasina kudzishanda. Kana ndakavataurira ini kuti naimi mombe dzangu idzi semi dzecommunity kuti munhu ivo vanoita simba pamusoro. Teera, imhosva idzodzo. Isi tiri kuti kana vanhu vari kuuya kutega, tiri kuti zviri nyore ndezvekuti kana kumukadzi mudiki kusina mwana, wazvinzwa zvatokutaura? Right, danga rakakura ngarigare mukadzi mukuru. Tonga mombe dzako dziri kumba kwomukadzi mukuru. Two, vanhu vatiri kutuma isusu vachauya kuzogasa nyaya idzodzo, wazvinzwa? Kuti masimba anotangira pachiperera. Unochokutaura? Already ndozvandanga. Ndosaka ndikuti ndiri kutuma munhu, iwe ari kunyora achienda nemunhu wogasasa izvozvo. Pane zvandandida kukumbira. Taura, munhu wamari. Zvamatonga zvakanaka, ndazvinzwa, asi ndani chikumbiro, tsamba yapi. Nokuti pakati pavo ava neni handizezi. Ndaida kuti pane zvanongoda kuti zvigadziriswe, mukadzi wangu ndomuda, asi ndoda kuti titange. Alright, tsamba yapiru ndini titaure zvada kuti agadzwe ndozvei titaure timutonge uye ari apo. Chokutanga ndechekuti kuuya kwatikaita kwaakatira kudare kunoku handiti ane nyaya dzaakandinyemerera dzakafanana nekuti ndakamurova ndikamupfekenura. Right, kechipiri. Kechipiri aikana kuti Handisi kuti inini siyana vanhu vari kuuya kuti havana basa inzwa ini. Kechipiri. Kechipiri ndikako zvinhu zvangu zviri pamba inini, but zvinongoshandiswa nemunhu wese, ini handina chendokwanisa kutonga ndikati ndibate chihari nacho. Kechitatu. Kechitatu, amai ava vanofamba nyaya, vanoenda kwavanoda nenguva yavo, havazi kuti ndine murume, izvo zvavatozvizivi. Kechifo. Haidzozo nhatu. No, hapana chaunokuitira pira kwenyaya dzoda kurapa. Jesu zvaakasvika mutemberi achiona temberi ino tsvina, akatora shamu akaita se akaranga temberi ikava tsvene. Vanonamata vakasara vachiita se vachinamata, akabvisa tsvina mutemberi. Saka kana machita kubvisa tsvina mutemberi, wazvinzwa, tikukutumira vanhu vabvise tsvina mutemberi. Mukadzi wako anga ari pamusha, unoti kudini? Zvoda apiru yei? Handida kuti patange panyatsoedza. Asi wapanzwa here zvataura? Zvamataura ndazvinza. Ndatadza? Hamuna kutadza, asi ndaida kuti Ndamutari right here mukadzi wako? Ndamutari right? Handina kunzwa kutaura. Nai ndati muda kuedzaniswa zvinhu zvinake, ndakutuma vanhu paground. Right, ndokubvunza mubvunzo. Kubva patikabvana papai bonde akazokupa here? Haana. Handichii? Ndakaenda ndikasvika ndikamushaya, ndakatobvunza kune shamwari yake yamani yarumbeedzakuenda kana ka4 kana 5 kana 1 night pakushaya, then zuva randika Bonde racho wakangoenda nguvai? Tichingobva mumwe ndakasvika, hai, ndakafamba. Tine bonde harina time, hanzi nati nati bonde. Elvis Chimunda uye here? Rasisapo. Elvis Chimunda. Ivo vanga vane Vana Elvis Chimunda here? chienda. Elvis. Saka ndonokosvika pachinofa Elvis Chimunda. Tasvika kumba, tingangoti tiri panapa patakabuda ndimwa, ndakazodzoka ndikaona ofisa vakarara, vakatanga kutuka ivava nehama dzavo. Vamini vari panze apa vakandiudza kuti hure, muroyi, kuda kuuraya mukoma wangu kuti ugare pamba. Manje mukoma wangu hausi kufa wakamuwana pamba ipapo, wakaisa mudhudhudhu shuga. Kamwana kamakwana kakari kanhamba 2 pane vamwe kakazopedzisira kadaira kuti makavaona here vachiisa mudhudhudhu shuga, muda kubatira mama vangu, makavaona here hanzvadzi yangu? Akazopedzisira adaira akati hamusi kureva mai Vanessa kuti vari kuda zvinhu zvavo nekuti ndo vakazvishanda, makureva inini. Kutuka kwese kwamuri kuita inini, sisi nyararai. Ndakabva ndanyarara. Vakataura zvavanoda panze apa, ndikazodzoka ndikapiwa namba dzenyu. Vakati kana varamba vachidaro munofona, asi namba dzenyu ndikudzifona dzairamba. Ndofunga ndakazosvika pakuudza apo pavari kutaura kuti vakauya vakandishaya, ndakatovaona zveshuwa nekutuka kwavaita, ndakabva ndavawanda. Nepanext door vakati aiwa, imimi chienda, isusu tiripo, kana vakada kuita mhirizhonga nemi tinotaura, tinoripota. Ndobva ndaenda zveshuwa, ndobva ndagara. Havana kutaura kuti vari kuda zvebonde kana kuti vari kuda chii. Vakati ndiri kuda mbatya dzaamai vangu dziri pano dzawanga uchichengeta. Handina kuramba, ndakati vana pindai mutore chi mbatya dzagogo mupe baba. Vakati mii muri kutyei? Ndikati nemhirizhonga yamai muchiita uku munogona kundibata mukandikuvadza." Ndobva vapinda vana, vakatora hembe dzambuya, vakabva vavapa, vakaenda, vakadzoka, vakauya vakatora dzimwe. Vakatanga kutaura kuti ungaenda kunobhadhara mari inokwana mombe kudare iwewe, zvawaita izvo zvandigumbura. Ndikati inini ndazviita izvi nekuda kwekuti inini ndachishungurudzika wani. Ndakaenda kuna baba, mukati havasi baba vangu, baba vangu vari pachuru. Ini ndikakupindura kuti handikwanisi kutaura nechuru, ndinogona kutaura nevapenyu. Saka ndokwandakaenda kuna baba venyu vanova ndivo baba vanoti baba. Ndikataura nana bamini vanin'ina vavo vanoti unodanana navo. Ndikaenda kuchechi kunotaura nevakuru, vanoti vakuru vanenge uchiudza varume unodanana navo. Ndosaka ndakazouya kuno baba, ndinoenda kuhamba koko. Ndosaka ndakazouya kunoku pavari kutaura ava kuti vakauya kuti Uri chii kuhamba kuko? Ndiri mwana wesangano. Mwana wasangano. Vari kueri vakuru vako kuhamba kuko? Vakuru vangu vari Vari kupi? Kunana vangu vatonamata kunyama vari kokuna. Alright, uyai next kuti nevakuru wenyu kuchechi. Mazvinzwa here? Uya nevakuru kuchechi. Maita zvakanaka mama, ndinonora. Right, chimbonyarara ndichitaura. Yei, imboendai motaura nyaya iri pandiri apa. Nyaya iri apa ndeyekuti uyu ngaambodzorera mombe. Mombe ngadziwa ende kumukadzi mukuru. Mukadzi mudiki anzi hakuna mwana, asi anokodzero semunhu akarori. Saka panguva ino tinoda kuti vambogara. Uyu ngaape bonde murume zvakafanira. Tione kuti anorohwa here kusvika tamira. Mombe dzaakaendesa kwaakaisa mombe ngaadzore padani. Right, yozo yaizopedziswa yese nevakuru vako kuti iwe wenowo kuchechi, iwe uya newo kuchechi, tosangana. Totanga tanamata kuti satanamata pakati pedu. Next.